Chawira Deula. Jimmy Bengeranwa Dennis. Jimmy Changamire Nyapambiri penyu. Nyaya ndre kuda kutora munda wangu uye kundishungurudza. Ndoda kulipa nembudzi nhatu yanembudzi dzako chitupa nemarendari. Arikutaura izvozvo ndichawira Beula achitaura kuna Bengeranwa Dennis. Taura titwe Beula. Sei Dennis. Sorry, Changani. Inindi ripamba pangu ndikiri pamba pangu pamiri pero pane mapuranga akasimwa nemurume wangu saka ndakafunga kuti ndinoda kuforoma hangu zvidhina ndobva ndati ndoenda kunochera chidzere chirimo ndiforome zvidhina ndakuita zvitu ndakatanga kufuma mukomana musi wekutanga akaenda asi vanocherecherei ndobva ndaona adzoka ndikati ko zvavadzoka nguva diki wangu washanda nguvayi zvikanzi pazopfuura mubengerano andipopotera kuti apa pamunda pangu chinyi saka ndamboti handizvizise munhu ndatumwa saka ndangopa ndikati alright hai wanga kudare here so vanhu takagarisana mangwana ndichibva ndamuka ndibva ndaendawo ndikati sezvo mvura inoruka kunaya muri kuita mushamba kuitira mvura yemungodhi ichimo tiforome zvidhina zvodu ndibva ndakucherawo nemukomana basa takuchera achibva auya Dennis mubengerano achibva amira achibva andituka pamunda pangu nyanambondaira akatora nguva achingondituka ndakamira ndakamutarisa apedza achibva atendeuka aenda ndibva taramba takuchera zvedu takuchera ndichibva ndaona hona kunouya aita vamwe vanhu vakanga vari kungomutera akabata demo zvikanzi nhasi ndiri kuurayi munhupa kuda kutema nekuti pamunda pangu ndopandakazonzwa chimunhu vandamudarevati asiwe zvamboita sei chaizvo kuri kupenga zvamboita sei unotoziva kuti nzvimbo yangu kare ende yakasogadzirwa nachifa akafa kudhara kare hatichatomboziva kuti how many years ndokunga kuma 50 years panhu pakatodina ndikatesa nefenzi yangu kutondera yekuti wakatomboenda ti vana maintenai waya ukati bango renyu radarika pamuganhu wenyu dzoserai bango vanhu vakauya tikagadzwa ndikatodzosera bango rangu paka pasina kana mita chai pakapadarika bango ndikatodzosera chinyi kuta kuti unenge uchiziva kamuganhu wako uri kumboita sei asaka rega ndiuya undidini unditeme hazvina kuipa unonditema ndobva ndabva paya pataichera ipo ndobva ndafamba manje kuti ndisangane naye saka pakapangusara distance yakaita pano nepafenza achibva ati yemoriya pasi ndendendere ndikati ko wakanzei pasi andiwai nechinangwa chekuda kunditemera panzvimbo ipapa saka kuti zvinyatso ungadai watotema achibva apopota achibva adzokera kumba kwake nedorani rake saka ndakabva kuti ana ngatichisiyanai nazvo ndinopawo ripoti kuna sabu sezvo kuna sabu tatadaidzwa kuine meeting yanga iripo zvatirega ndichienda mwana ndobva ndachitakura izvino mwana wakangoita semungore mwaha wakangomira chete ndobva adzoka futi manje achibva atanga futi wapota achitukirira wangati naye achingoti iwe regera kudaro zvakuita zvakaipa achibva anodzoka ndobva asvika pagumba paye ndobva ati foshoro yangu ndikati ko foshoro inotaura here foshoro haitauri munhu ndiye anodini anotaura ungadai wangopedzerana nyaya yeneni zvaungatora nemwongo wakona ndibva atora foshoro achibva aenda aine mumwe aingomutsimha ongoti rega kudaro uyu munhu aingopiwa rega kudaro iwe zvakuita zvakadini zvakaipa achibva vanosvika pane imwe imba achibva adzoka saka ndakanda kubvira pasabu ndobva ndanomira ndapamberi kuti ndione kuti achakanda here chii foshoro achibva ngoenda naye kumba kwake saka ndobva ndangopindura nerwendo rwangu kuenda kwani pasabu saka ndasvika pana sabu ndakabva ndatanga kutaura nyaya iyo vasati vataura meeting yasabu ndataura kudaro sabu kangoti vadare muri kuzvinzwawo ava ndoti mungodaira kuti panapa pakagadzirwa kare chifu wacho akafa dzaive mbone mapurisa achifa wacho vamwe vakatofa kustorina
vanhu vanga vakatogara makore ese ende nyaya yakagadzwa mwana yari mwana mudiki haazvizivi baba wake vana bamukuru vake vanani vana tete vake vakagadzirisa zvinhu tigarisana zvakadini zvakangonaka ava akatonzi chiisai muganho wenyapa vakafenza waya yavo zvakanaka ende vanotogara vachingomentena waya yavo ichingomuswa mapuranga avo vachingotema azviwanira papi kati saka ndo nyaya yadini yaitika saka sabhuku akanditi alright ini semunhu wandisinaye mari kumangu regai ndinotaura kuna sabhuku wake kuti tione kuenzanisa vanhu hazvinaki kuti munhu vagarisana vakadaro nebva nenebva ndiyo vanotodaidzira ndi kumba kwangu ndipo machisi kana nyoka ikauya mhanyaiwe muzukuru nyoka muno muyadhi yemukomana ndobva vaenda mochidzokera kumba ndozvayandokupai kuti sabhuku akati vachibva vanotaura nasabhuku vachibva vauya zvanda sabhuku akati aiwa ini kwete iyane demo yakutyisa dai zvichibvira mai vatoenda kumapurisa nekuti katonga nyaya yedemo isusu kwakabva azowatema tinowana mhosva endai munovati vaende kumapurisa ndikati ndozvataurwa zvanzi kati waraitega mutsvagewo mari ndidini ndione kuenda ndakangofamba-fambawo kutsvaga mari ndobva ndatsvaga mari yangu ndobva ndaenda kwamatsika ndobva ndasvika pabhesi pamatsika mapurisa anga asipo ndobva ndaona nhamba dzavanonyerawo pamadziro ndobva ndangotorawo ndobva ndawafonera zvikanzi sorry gugu nhasi hatisi kuuyaba asi mozoya mangwana acho ndikati zvakanaka ndobva ndidzokera kumba ndasvika kumba ndobva mangwana acho ndadzokawo zvedu ndasvika paya ndagara mapurisa abva auya ndobva ndatsanangura nyaya yangu saizvo ndikuita izvi tsanangure zvanzi zvakanaka mbuya tazvinzwa chiregai tinyore tsamba munopa mapurisa ari kwenyu ikoko mozoya namupengeranwa togadzirisa nyaya ndobva ndadzokera kumba ndobva ndanozopawo mupurisa tsamba andibva akashira akati zvakanaka mbuya ndichamupa moenda ndotirinyira mataurwa nemupurisa wanzi mouya ndobva ndagara mande yasvika ndobva ndaenda ndakasvikawo iye akanga apo topindawo muya purisa wabvunza nditaura nyaya yangu onzi ndizvo here mupengeranwa zvekutaura mbuya zvikanzi ndizvozvo mumashure akazopesera kuti zvimwe vanyepa zvanzi aiwa tichagoni kudaro wati ndizvozvo ko unodarirei zvikanzi vari panzvimbo pangu zvikanzi ndemupurisa asi munoziva here kuti atorerwa nzvimbo ndiononomhanga rakapani kwasabhuku ungadai wakaenda kuna sabhuku kuti sabhuku yaimuone zvaita mbuya vapinda munda mani mambukanzi handiendi vangavaende ivo vanomhangara zvikanzi nemupurisa wadyisirwa woti adyisa enda unomhanga yeyo zvingaitike here vamupengeranwa vandingawanomhanga mupurisa akaedza kutaura zvaakapa mufananidzo yekuti kana kumamisha kwedu tinadzowo nzvimbo dzatakataurwa nanambuya wedu kuti idzi tairima idzi asi dzakazopiwa vanhu saka hatichagoni kusvika papi ipapo nekuti dzatopiwa vanhu nyaya yakadai hainetsi ende munozogadzirisana zvakanaka iwe woenda kwasabhuku wonoripota mbuya sabhuku wodaidza vadare mogadziriswa mogara zvakadini zvakanaka ende mbuya uri kutaura kuti ndonebva yangu chaiyo ndinotemba naye mwana wandakatogara naye pamba iyeyu asi hazvigudzi kudaro endai munoenzeswa nasabhuku yedemo ndiyo inozoya kumapurisa mbuya yedemo nekuti hatigoni kuti munhu atambe nedemo munyika medu kudaro kuita demo ringoita jena ringotemba munhu saka chiendai kubatabuda paya ndakaenda kumba ndobva ndanosvikoenda kuna sabhuku ndozvandafamba ndichiita zvese zvanzvaizvana sabhuku oraititoona kuti achauya here kuzodini kuzoita haana kuenda wiki rakapera dzechipiri ini zvakandirwadza manje kuti hei titogarisana sei nekuti anga angoita dzimwe nto dzekuti akamira pawaya anangotukirira tukirira ndichakutemai ende gomba ramakacherera ndora ndichakufusirai chinyika mwana wandigedai zvingaite here hazvidini hazviiti sabhuku zvinondodini onai zviri kuitika izvi akagarisana sei naye ende plus ndine vana ndangoti sabhuku mukiwa masva zvadaro ndobva ndazotaurira vana ndikati vana ndonyaya yapapi yapano zvandiona aitiri kuuya saka vana vakazouya ndobva vanotaurawo nasabhuku ini nyaya yangu ndakutondityisawo dai machitendai mutswani pachangana kuti nyaya ichinyatsoenzaniswa zvakanaka vana vakati aiwa hapana zvakatinokuteerera zvose nokuti chatoda kugarisana zvakadini zvakanaka ndibva tanoripota nyaya yedu pachangana ndobva tapiwa titiri pachangana
tagara tauti ndetera kusvika takamira twatuma mubasa mukomana mubengera mwari ndimirirei handina chinyi handina mari mondipa rimwe date renext week ndawana chinyi ndawana mari handi vatati zvese vatamira razosvika wadhete rechipiri vana vakauya vataenda kudare pedu zvakanaka tosvika tobvunzwa nachakamiri yanga arimo zvakangoita kugari ndositeta nyaya yangu kwechinzi mubengeranwa chibvirisawo mari yako idare titaure chinyi nyaya nechokutanga akanzi wagara wega kuwaonawo mumwe wako here akangoti ndinawo zvikanzi kwaaripa ava vagara nevamwani vavo akangoti vari kumabhenji uku vachadaira vari kumabhenji zvakaita ndobva chitipa mari yedare kana changamiri wakambonditi zvendimirirei uwane mari ndozouyawo kudani musi wakataunza nedheti zikanzi ndina mari saka muchibva mangoitawo zvikomana zvakabva zvaita mheremhere kuita mheremhere isina kumbonzwisisika chifu neudori matengwa nemari mazhinji achipachibva angoti ini nyaya iyi hari ndinotondikurira ndakutonyora tsamba ana chawira muenda kwani kwamambo Makoni ndosaka makaona ndakauya Chief ngearoma ndochangamire awo madzishe pamwe chete nezvo tiri madzishe saka mukanga mautoti tiri kuenda kwachiuku taakudai saka mautotivhiringidza nezvo tofata vhiringika ishe ndoma hedbeni takangofanana takadai auto ndemuridzi manje omambo ndio chief Dennis zviri kutaurwa izvo unoti chinyi pamusoro yenyaya hanzi watora munda urundidziisa kuti ndishande pamunda pangu uye uri watukirira zuva nezuva uye wangukuenda nematemu tukurinzi vachangamiri asi ndine kutokana nazvo yakaita ndekuti ndiyo kutaura ndiri mwana mudiki tichigarisana murume wavo nababa vangu vachamikuva muina saka danga ravo ranga riri kuhware kwaijenga mvura vaibva vakumbira kuisa danga mumunda medu isusu vaibva vapuwa danga kuisa danga kwagaragara baba vangu vakanditaundi baba vakuya kundogara pamusha vakauya kati vakukoma chibvisa danga ndava kufenza munda wangu vamukuru vakabvisa danga munda wachibva wafenzwa nababa baba vabvadzika kutaundi kufamba kwenguva pasi munhu akasikagaraiko baba vaya yakabiwa vaya baba vakasiya mapango chete baba vazodzoka kwaona vaya havachisina asi paine matanga ndakara pamukupa pasi mamai mapuranga vaibva vanosungisana namukoma wavo chibva kudara chibva zvanzi no wamasango makakanganisa makaisa mapuranga pasi penyu vamukuru vachibva vabvuma kuti zvishwana akaisa mapuranga pamuda pemunin'ina zvitochita sei zvikanzi paukama hwenyu muchitaurira sezvo wabvuma kuti mapuranga wakaisa panzvimbo pasiri pako vaibva wagara wega baba mukuru nani baba munini kuirira nemunini waona baba wangu kuti zvino mukoma tichiita sei mapuranga wakaisa apa handingakudzivise mapuranga aya mukoma nekuti asi wabvuma pakati pedu kuti wakakanganisa saka mapuranga ako chisi aripo unenge uchitema ako zvishoma nezvishoma nekuti tichaukama asi nzvimbo aiziya pavari vatangosira zvakadaro baba vaibva kutaurirawo tikamakore ese aya wana mbuya vanokutema mapuranga awo pamadiro hatimbobvunzi vachimbodaidza kuti muteme mapuranga anoda kutenga tichinotewa mari icho asi chandazoramba ndechekuti mbuya zvakasiyana zvawana baba kuti apa hapazi penyu chinyi chiri mumapuranga asina baba mukuru ndinozviremekedza asi kuti muchichera ivhure kuti muchero funo medina ndo zvandisi kubirana nazvo ndo nyaya iripo chete iyo vadare paiva ndisina kunzwisisa vapandudakurumiza kutaura kunyora kwachakuruminonera imimi muri kuti wakawirirana kuti mapuranga ari baba munongoita zvamunoda waridzi wavo iwo wakasima wanaita zvavanodamushandisa mapuranga enyu zvamunoda kana wana asi munda hausi wenyu ba achipere mapuranga eva mapuranga aripo asi varikutema mamwe asara mashoma asi achipo kuti ndada kunzwa kuti mimi kana kuita mapuranga munotoenda kwavo kunoita maricho wakada kwaona munhu arikuda kutenga vanototaidza kuti muzukuru pano ada kutenga mapuranga angu asi handikwanisi kumutemera imimi mutaurai naye iwe muchida puranga rinodyei muti mupuranga kana tongoti muti wese wese unodyei
unodya chikafu chemunhu. Saka zvingagone here kuti munhu wopuhwa nzvimbo kunzi mupuranga ndewako asi ivhu racho harisikawo? Hazvigoniba, asi nemaitiro akaita kuti panga pari pakupanga kuti mukoma akabvuma kuti akanganisa kwamini ndaisa mapuranga asiripo kwadai waripo wakabvuma kuti zvishona kukanganisa. Une judgment yacho here? Iwo ndoaitotaura masabhu kari kuti judgment iripo. Iri kupi? Ungadai wauya nejudgment yacho kana masabhuku ari kutaura kuti ndo zvatakatonga, nekuti hapana sabhuku haatongi zviro zvisina judgment. Kana akatonga zvisina judgment then hapana mutongo. Aiwa, kuti iwewe anongadai wauya nejudgment yacho ari kutaura kuti ndo zvakataurwa kuti aiwa puranga ndo renyu asi ivhu harisi renyu. Aizo wakanga kutaura nababa nemukoma wavo, asi kwakudare kwashe wakazi wachawira makanganisa. Zvinopa mukoma ichitaura nemurwere izvo wakutaura nababa nemukoma. Hakuna judgment inotaura kuti munhu auya wachimhangarirana unzi chienda henyu mundotaurirana. Hakuna zvakadaro. Kana yanga iri nzvimbo aibva taurwa kuti right tokupa 6 months kutenga mapuranga ako ubve wosara nevhu rako, noti kuti chienda henyu mundotaurirana. Oramba waine mapuranga waine ivhu racho. Ndina mukoma wakuru kwandiri. Iwewe handoti yakandotongwa? Inyaya yakatongwa. Nani? Naishe Masosha. Right. Wari kukure marekodzi? Ndirigatinzwe kuti wanyora iwo Ishe Masosha. Kamere tsamba iri pano yakataswa nemasamoni yabva kuna Ishe Masosha. Wakainyora mudzotera so 18 kuna mambo Makoni. Ndini Ishe Masosha, ndaunza nyaya iyi kwamuri nenhau yenzvimbo ine mapuranga aBheula Chawira ari kuda kuforoma zvidhina panzvimbo ipapo. Saka Dennis mubengeranwa ari kuti rambidza achiti ndepangu, asi nyaya yakambotongwa pakapihwa Bheula Chawira pane makore 30 years. Saka ndaunza nyaya iyi kwamuri. Ndatenda ndini wenyu Headman Masosha. Headman ari kutaura kuti takatonga pakanzi ndepaBheula, not Bheula, it's Bheula. NdepaBheula 30 years. Saka iwewe tipowo pako iwewe mutongo wacho wauri kutaura. Ndonga ndakamboya pano nezuro chikachi chama ndakapoma mwezi. Mukoma wangu anosenza ari kuchifu. Ndikakumbira kudari nezuro kati munondibvumidza kuti ndipe mukoma wangu nguva wawe nekuti tsamba yamari mwezi. Mukoma wakadai kuzopawo mbuwa wasimuku kwandiri. Saka aupe chimwe chicho nhasi neunyoro watamwana vari munezuro. Unotora mutare mangwana mari dare wozotaura kuti iwe uda kuti mukoma wako azopawo mbuwa kana kuti mini ndimutwayo. Wamboma wako ndewechiva kuti ane zviro zvakanyanya kudai nezvepamudai paone zvakawirirana baba nababa mukuru wavo. Kamambo uyu matauriro ake ngeekuda kutozovhengedza basa ngekutoti zvaakanga achindotema munhu pamunda uyu apiwa wapanana baba mukoma nemunin'ina wakatotanga kutoisa nefenzi kutofedza mapuranga iwo ngewawo. Saka Ishe atsinhira kuti 30 years. Saka mukoma wako haana chaanopfuura patsamba yapa kuna Ishe, ndiye anogara ikoko. Saka iyi nyaya zvauri kutaura hazvisina zvachichashanda, kuti kuri kutema munhu waizomira kuti mukoma wauya uzoteme munhu chirambidza vanhu. Saka hatinawo unhu hwakadaro, hatidi zvimhengenga zvigebenga zvinondofamba zvichindotema vanhu. Sorry, pane zvawataura wambengeranwa wati iwo mai awa vakatengerwa mapuranga avo ipapa, mai avo noti handigoni kutema, vanondodaidzani iyeyo uchivatembera mai ava kuti watengese mapuranga ani avo. Mai ava vakuda kuforoma zvidhina mumapuranga mavo
wakuti munda ndewangu ndizvo ipapo pamusoro change semabvumira ndaita kuti ndemwadai sabhuku kwacho varipo hatina ari mumakure mai ndambodaidza sabhuku nevadari wavo zvekuitika pamapuranga apa pavakukurongwa kwakadanga mapuranga anoputika andi munoona omira kunze kwewaya gore rapo kana amira gore rinove waya yatowedzerwa yaisa mapuranga afuti akamira ayo mukati tikadaidza tikati honai zvokuita mbuya wakanzi chengetai mapuranga enyu aina babawirirana asi mapuranga anoputika kunze omera iwo anoisa fenzi kutera mapuranga yakamira aya saka unaizva zvokuita wakanzi futi nevadari dzurai igore rapera pasiri dzurai mbuya muchengetedze pana mapuranga amakasiya asi vanoromweni wakadzura yes iyo imhosva yakanga iri yega iwewe mapuranga ane makore mangani makore anichati hautozivi nekuti zvakamapuranga asimwa baba varipo nemumu varipo pamwe wasati wazvarwa aiwa ndandazvarwa kuti memori yacho ndeisikwa ndandazvarwa ndandatokutaundi baba ndo zvatiri kubvunza kuti munhu akape here munda wemapuranga oti iwewe mapuranga wakohwa indefinite dai kuti yanga iri judgment zvainzi mapuranga pa30 years dziri kutaurwa iti vangadai vakapuhwa kana 6 months kohwa emapuranga enyu mudi but zvonzi iwewe uri kutaura wega kuti aiwa mapuranga vakanzi mapuranga ngeenyu indefinite hapana time asi ivhu harisirei hausi kuona kuti zvinhu uri kuzviconflicta nekuti mapuranga anodya ivhu kuti anga achimera ende kana apuhwa kunzi munhu uyu isenzesa mapuranga iyayo indefinite it means ivhu racho nderake kaindefinite pamusoro chakamira ini ndofunga kuti vana baba vangu vaisa decision yekuti baba mukuru wachengedza ukama hwavo isati nangobada tikisangana kuti chechacho kuti bemazvemapuranga nekuti panga pagara paine chinhu aina ukama changamiri imimi pairongawo nababa wenyu wanga uri kweriwe paironga nababa ndandisipo asi ungatitaurira baba wasati wafokataura kuti baba mukuru apo mapuranga ndeawo asi kana mada kushandisa ipo munhu uti wataura kuti mapuranga ayuwachipisa kuti ini saka iwo wauzona zvakakodzera izvizvi kutitaurira awa kuti zvakataura nababa wangu zviya zvazinga zvichiitika pamusoro changamiri ada kuti zvemapuranga izvinezvi ini ndatibezi sezvo muziva kuti mumunda makati mamistake kuti ana kwamukuru musachire gomba ndo pakabva conflict chedu chete musachire gomba rekuisa zvidhina ipapo ndo pai profit zvemapuranga kubvunza iwewo ko wakanapa wachingochera mapuranga awo achikura achiyeka kusvika iwo wafawo futi wachingoyeka wachingosenzesa mapuranga iyayo ndo judgment yauri kuti yakaitwa panozove pako rini kuti mupuranga haufi ukatoutema utoita hasha unotoita hasha unobuda 5 10 saka panozove pako rini ndo judgment yatiri kuda kuti utipo kutaura kuti aiwa ini ndakanzi pachazove pangu gore rakati kuti ndipashandise nekuti awa nemapuranga awo kubva 30 years anga aripo nanhasi aripo anoramba aripo kusvika iwo wafawo futi kuchiramba aripo saka judgment iyo yakaiswa yekuti panozove pako riini ndepapi nekuti mamambo ndai kumbira kuti taikuzwa maone pane mapuranga pacho nemusazimunda mapuranga aswa kuno munda mukuru wasiwawo paristropi andika saka mukaona pakapatiwa gomba sakaipombeni yangu patiwa gomba mvura ikaungana imomo ikaburwa ikutozinangane mumwe munda wese uguma munda yao usina basa ndopandakati unonudza mbuya kuti pamachero anguita ivresidinamu handangufara iwe uri kutaura zvinhu zve30 years hausi kutaura zvinhu zvazuru zvagara zviripo for 30 years voda kuzvichinjiruna nhasi ngekuti chaimiri mai ava vamboti muwakidzani wangu saka indoda kuzwa kumuwakidzani kuti iwe uri kurambidza mai vava kuchera gomba kuti mvura ikauya ingazodzikawo nekumunda kwako here asi warucherawo mumunda mavo asi gomba iroro inokanganisa munda wako ndokuda kudzakutsanangura kuti ini handiri kupoterere chando pamusoro ini chinava changu chati kuti munda imwe mumbuya wese mati wachirihwekunafanira kuti waite
zvazo mapuranga izvo zvazvina kushata panotoiti degreed munda kwezi pakashova gomba rakudaro patiri nerimwe ripasaidi nokuti nonozonyura ndakamboipira munasabi futi zvichicherwa ndisipo ripasaidi mapuranga ipapo kuti kana munhu akatosvika nosvika tikati kumwana akanyura saka makomba zvekuchira makomba izvo saina mapuranga hatina mabasa nazvo ende amwe hatina kumbobvira tarisana yamapuranga tarisana nawo ekuchira gomba kachangamiri baba hawana kupindura mubvunzo wavumwana changamiri kuti pachazove pakorini mapuranga achinyatsa airamba achisimira mubvunzo iwoyo haana kupindura anga wapindura Haupindiri. kachangamiri vamudengeji ava vari kunzwisisa chaizvo kuti nzvimbo iyi yavari kukakatana nayo naBeulah inzvimbo yavane ruzivo nayo kunyange vakazoti kurei havo asi vakanga vakaudzwa rizere kuti munda hausi wavo ndosaka maiona vaitogamuchira kana kuti vaitotenda kuenda kunoita maricho pandima iyi vachidaidzwa namai avo vane ruzivo navo saka nhasi uno vanodawo kuzvimisikidza kuti pachuru apa kana kuti mumunda umu Beulah hafanirwi kuti agone kundokanya zvidhina zvake rangove godo dzangove shanje dzisingagoni kuvanunura kana nyangwe mangwana pakazoti paane dambudziko sepavakuda kupara napo mhosva pobata matemo vachibatira munhu ane munda wake wakajeka watsinirwa zvekare naishe wedunhu iroro ane marecords havasitori naiwo 30 years kudzokera kumashure saka dai vamunzwisisa chimiro chemagarisirano netsika edu vanhu kuti chinogarisana zvakanaka zvisina mubopoto zvisina chii zvavava kuporonga nhasi uno vachinodzingirira mai avo tinoona ndo pavari kukanganisa chakanaka Mzali. Inini ndanga ndikuona sekuti mukomana uyu atotaura kuti ana mukoma wake wakuru paari mukoma wake wachikura anombobvira munda kumborwira munda namai avo ivo wazoona kuti inini ndinogona kumuudzura hapana anogona wadaidzwa uko wandonetsana nanasabhoko wadaidzwa uko wandonetsana naisi kutaura kuti ivo vari kutozviti inini ndinofanira kutobudirira mukoma wangu wakuda kungoti mukoma washaya nguva asi mukoma handifungi kuti wari kusapota zvinhu zvakafanana izvozvo atokanganisa mano pamabvunza imini muchiti uchava wakorini ende uyezve magamu aya asima pavhurani ipapa wana kupinda wadzoka wakunzvenga wakuti makomba asi pekutanga pakainyeyeaa asi vazodzokera kumakomba urikuona kuti nzvenga iko Nanzi gomba ndo randisi kushata panozonyura mwana changamire nyaya iyi inzo masabhuku ndini sabhuku mukiwa ini ndinowa sabhuku baba wakwamba mubhuku mangu wakazopinda mune bhuku vangu rawaana atokuzvitengerana saka ini chandinoziva muchangamira ndave nemudare wangu mukuru wandine ipapo ini ndakazogara mukoma wangu acho waikanga achi sabhuku zvadaro ini chandotorera kune uyu dasabhuku uyu akauya kumba kwangu kudare kwangu achiti sabhuku naimuone zvakuitwa nemunhu wenyu wewaBeulah ndakaenda ndikandiona ndati kochi chakuitika zvanzi unai munhu wenyu abvisai mapango ake papaniki pamuganhu wake kuva pamapuranga ipapo ndikati aiwa ndiwadari wangu ndikatore ndiwadari unfortunately hatina kutora maminitsi ndatora ndiwadari wangu tikati aiwa maichawira zvamaita handizvo dzorirai mapuranga dzorirai waya painge iri pamuganhu wenyu chaipo saka ndakawadzorera kudaro ndazoshama ndichiona wakuya wakutaura kuti ndadzingirirwa asi nyaya yakatomboiswa kumatare ekumusoro nana mukoma wangu wacho wapenyu nababa wacho wapenyu mudari mukuru wangu aripo ndavaya naye nhasi saka ndokuzova ndikaitishangamiria munhu wenyu akuru asi nyaya yekutaurwa panapa hatisi kuda kupoterera pakakanganiswa pakakanganiswa iyi ndichipo
vamwe pamusoro iwadaro vamwe vapera kufa. Muzukuru wangu yakanotikanganisa ndangoita shoti handichada hangu maitiro atakaita ndichiupeni ndiripo anenge akaenda sabhuku ndauya ndini ndikuona munhu akukanganisa munda mangu. Muzukuru wangu akamba kudaro ndoimwe mistake. Chechipiri nyaya yakaenda kwamasvosva kureva kuti Chawira akazosima miti yake. Masvosva ati nyaya ndapedza. Chawira akaisa mapuranga ake. Kune makore ataurwa namai ava ndichiziva nemapuranga angoyi pakati darikei. Ndikutaura chokwadi kambudzi kaberekera pawanhu kati kanurwa wakuru wangu. Ndiri kuona nyaya iyi kana dai tine maminitsi bhuku rekunashow yesadonhu yedu munzwa zvichitaudza Chawira haana kuita madireka inyaya yakanga yatopera akatoisa waya watiri kusiva ndopakutaurwa nasabhuku mai Chawira bango rakafa vachibva vatuma mwana kuti enda unocherera bango rafa radyiwa nemujuru. Mwana ndopaakakanganisa kubvisa parakange riri akuisa uko ndopakatombenga ai apa wakanganisa. Takadaidzwa ini nasabhuku nevamwe ndende vamwe vaitomira pane magwenzi aripo vaitomira vachiti dzorera ipapo parakange riri ndopakaitwa muganhu nevakatonga kutanga. Mai Chawira vana kuita bango rakachererwa tiri kudzorera parapa dai paripo pakati mubenge nyaya yake ai sabhuku munhu mukuziva kuti mapuranga ake ari mumunda mangu akatetei kudaro. Makoni ngadzimwari kuti dzise hapana kuitika. Vakuru vangu vakangonzisiya handina kumbonzwa vimwe mutokotoko. Vanhu vavakagarisa ini kufunga kwangu vakagarisana zvinodadisa asi hamiri kuti uyo akazofunga sei mapuranga ani more than 30 years kunzwa handina anguwani ane mapuranga iyaya ari kuguto kudhonga kwandakanoona ndisima ndomazira angu. aiwa yajeka saka uyu hanzi nayo nabhiula ndoda kuripwa nechi saka munoti chii wadare Dennis aita anga aiziziva kuti hapasi pake asi munhu anongoda kuita musikazwa wani ondotora demo kundoshishidzira vanhu hazvibvumirwi nhau dzematemo. Saka vari kuti ndakashungurudzwa ndoda kuripwa nembudzi 3. Mbudzi 3 dzinokodzera kuti zvavatodaura varivo vazivo dzakadaro nyange dzanga dziri shoma kuti zvarotadzisa progress yemabasa eprojekti yose saka dzinofanirwa kudaro. Unotakamire zvataurwa namai zvochiitwa zviri izvozvo asi uyu ngazi uyu anotora demo kundodzingirana neshirikadzi kumupa abuse yakakura kudaro so kumudzingirira nedemo. Zvimwe zvinhu zvokuti changamire mutemo wenyika yenyu uri kudzikisirwa pasi ipapa nokuti hamuzvidi izvozvo. Imwe mbudzi ingadai yaitwa kwemuri wakazviitirei izvozvo izvi kuti uite kudaro kushirikadzi nokuti wanga wauda kuwaikanganisa machira changamire ndiri kuona kuti zvataurwa izvozvo nemumhanya
ngavanobvisa zvinhu izvozvo, asi ndikuona pamutauro wabva kutaurwa naishe vataura iye zvino kutoona kuti akanyanya kutoshora maningi imichangamiro kuti aende kunoita zvinhu zvakadaro zvekudzingirira shirikadzi nedemo kuishimbidzira kuti iyo shirikadzi ashaye kuti izvo haana muchengeti kana kuti mudunhu iroro hamuna mambo. Zvino izvozvo zvekutadzira mambo anoda kuti abvise dziri mbudzi mbiri kwete imwe chete. Maonero andiri kuita vachangamira. Changamire tinoona kuti sevavakidzana wati vanogara manext door ngaabvise mbudzi imwe chete yemaromochekwa-chekwa ekushungurudza shirikadzi yenyu nekubvisa makosti ese awasenza nhasi. Pamusoro pezvo anofanira kubvisa mbudzi imwe chete kuno kudare kuno, nenyaya yekuti Changamire ofisi yenyu haasi kuteerera masabhuku yenyu ese ari kungotaura zvakavenzana. Ishe wenyu amutonga haateereri, nhasi ayo muno mamambo ngaabvise, kana emadzishe wanga waripirwawo futi naiye kuti haasi kuteerera ofisi yenyu. Right, makosi yenyu mari amaunza masamoni nekumunza. Ndakaunza 60 musotanga nhasi ndaunza 10. Right, unondobvisa makosi awo $60, $70, then wowapa mbudzi mbiri dzekuripira nekuti wakaenda nematemu hazvibvumirwi uchindoharasa munhu. Wopa bhiula mbudzi mbiri kudare wounza mbudzi nhatu, mbiri unopa ishe, 1 unopa ishe, mbiri dzinouya kudare nekuti wakaenda kwaishe wakakudaidza kuti yandikutonge wakaramba kutongwa naishe, saka unowaripira nembudzi 1 kuita kuti undotaura kuti ndiri pasi penyu ishe nembudzi mbiri kuno kudare, nekuratidza kuti shirikadzi mambo vanoprotekta shirikadzi dzavo, vanhu vamambo nherera neshirikadzi dzinoprotektwa namambo. Saka iwewo unobhadhara $60 nembudzi 5. Kana iri mbudzi imwe chete unenge uchibvisa $40, which is per 5 $200. Ne$70 yedare kuita $270. Saka unoibvisa rini? Ndozvatuti idare unofanira kuti uzive kuti wakapara mhosva wega, wanga waine machanelo ekuenda kundomhangara zvese zvakataurwa nemapurisa kuti wadii kuti undomhangara, kana munhu ari kuuya munda mako wadii kundomhangara. Mapurisa akatokupa yambiro iyo yekuti aiwa kana watadzirwa kaunondomhangara hautori mutemo kuzviisa mumaoko ako. Ndokungaini pandakaona vana vavaiva ndakati nini ndataura navo vana vacho ndataidza mukoma mona mukoma rakusonga kwataura nini tibatazobvunza kuti foshoro yakazodzoka here? Foshoro anzi nemupurisa waregere kuya nefoshoro patsamba hapana munzi foshoro, akati pakanyorwa zvake zvikanzi iripi zvamusina wani, zvikanzi iri kukumbandasiya zvikanzi ipava foshoro yani yavo. Ndoda kunzwa ripoti yekuti foshoro yakadini wakavapa zvese izvo. Saka ndazoona mai ake vachipfuura ndipandavati ndoda kubatai maoko ndaitorima pandamisa mombe, pandati asori nematambudziko atete anhu vakuonana nei, ndo paakaita advantage yekuya nefoshoro, ndo paakanda mumunda foshoro yenyu. Okay, so tingataure wamutongo wataakupa kuti unobhadhara rini foshoro tatora kunzwa nekuti wakanga watora kuti yakatozodzoka here, hanzi yakadzoka, wayambirwa nemapurisa. Right, tokupa undotaura newakoma wako 2 months to pay. Kana usina kuzobhadhara pa 2 months $270 unozoona mapurisa akuuya kuzotora mombe. Anenge akutora dzaa mombe mbiri, 1 yemakosti
ne1 yekuripira mhosva dzako idzi. Okay. Right, chisimuka imene.